kwedu no mabuja tauya nodzanyasi nawo iro zuva rochi23 mwedzi uno waGunyana. Kwedu no buja festival yapera nyasi. Kwai vanhu vangu vari kuita kufara izvezvi. Taramba kuti tichida kuona kuti zvii zvimwe zvichaitika. Wendo huno yabva yaipira kuti yandoitiwa mazuva 2 basi. Paribe kana nguva yekuti vanoda kubika homumhango kana vanoda kuita zvimwe zvinhadzirike zvakanaka. Kudya kwanga kwangoisiwa idzo ng'ombe kuti kwai ng'ombe 2 dzakaurayiwa dzifidhe vanhu vese. Kureketa kuno wamwe waribe kufara nazvo, asi rekai tigoramba takaringa. Wagoreketa iwo kuti zvakaitiwa zvokudana baba Harare kuti wauye ndio waridze wari munhu ari kuisiwa pamapepa okushambadza kwai zvisvinuba ende idi zvisvinuba. Rekai tigoone kuti mugore riri kuteerari wachazviita sei. Zeki yaisiwa pamushishi kureketa kuno vanhu vari kuramba vachibvunza kuti ichagozvitekaidza sei zvairida kuita zvokudamura muganhu yonzvimbo dzowamiriri mudare reparamende. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachizvikona sei kana kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Ipapa vari kuratidza kuti vari kuzvida kuzviita sei nokuti dzimwe nzvimbo dzino vanhu vakawanditsa dziri kutofanira kuti dzidamuhwe dziite vanhu vakawanda kana kutoti nzvimbo dzese munyika dzinge dzachinjiwa. Rekai tione ipapa kuti vanodini. Apawo kare gwaro rewavhoti riribe kuburika pachena kuti rakambomira sei. Kureketa kuno rekai tione. Izvezvi pachaita kuhwadza chaipo, asi tinoramba takandoringa. Anonzi Alison Charles ari hama yomumwe murume akagwarashiwa mugore ra2018 nomasoja paye ari kutovhiringika izvezvi kuti vachaita seiko nokuti kupfa kwahama yavo kuribe kana chibodzi chiri kuburika nonyaya yacho. Hurumende iri kuramba ichindotsepa munondo pamusasa kumatere kunyimo. Paribe chisvinu wakamboti ijairi dovi womboti kangai matereyo womboti itai pokare yokukwatisa. Heno mabi angu kuti zvimbotekaira sei. Ipapa hama dzidza kutovhiringika kuti pane chiri chabuda chere. Isu tiri kutoona paribe kana chibodzi chinobuda newakuruwa nekuti vari kuramba vachindovhiringa nokuvharira wabi avo. Wamunangagwa pawagoreketa kumusangano wenyika dzopasi rese uriko izvezvi wagonyiita mapwapwa okureketa kuti kwai wari kutokurudzira kodzero dzevanhu kuti dzirambe dzichiitika zviri nani pabodzipo nokuti vanhu vanobvumiwa kuita zvese zviripo pabumbiro romutemo. Kureketa kuno waribe kureketa hawo kuti vanhu 50 chaiwo wakandoisiwa kujere wakapfikiwa waribe kutongiwa kana kudini. Ipapa wana Siposa Mumalonga pokare waripo wari kutongiwa nonhawo dziri kuringika pachena kuti dziribei kana chibodzi chokuita nomutemo, asi nyaya dzematongerwo enyika pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti wachazvipedza sei izvozvi. Tiri kumatareko kwai kuno wagari wekuEpworth 3 vanoti Nobody Makoni, Agnes Mabhena pabodzipo naPatricia Zihanzu watakanwa mhosva anodare munyika. Tafara nazvo tichitenda magweta anoira kodzero dzevanhu nokuti vanhu ava vakasungiwa pakuda kutoitiwa sarudzo dziya dzakaita muna kurume chaiwo. Ukatoona zvakadandi fungai kuti mwedzi mingani vanhu wandoripa kutongiwa kubuditsiwa kuti wanzi nyaya yapera. Idi tinotenda magweta amiramira yamu. Siposa Mumalunga nyasi newabi ache waenda kudarodzi mhosva kwawanga wari kuita zvokutongerwa nyaya yekunzi kwai wakaenda papurazi rohurumende zvisiri pamutemo. Ipapa zvinhu zvinotohwadza nokuti vanhu vava vakagotenga purazi rino mari dzavo chaidzo dzomuhomwe dzokuzvisenzera. Ipapa pakaita kunyangariwa. Apa muchuchisi wenyaya atoita kubva kuHarare chaiko. Ukaona munhu aita kubisiwa kubva kuHarare woziva kuti pakaita kunyangariwa. Zvava zvatifungisa gore riya Ruben Barwe paakaita kubva kuHarare kuenda kureketa nozvonyaya yekupfa kwaKain Nkala. Otoziva kuti pane kakoso kanenge kari kunhuhwa ipapa. Rekai tigoramba hedu takaringa. Kwai anonzi Goodson Nguni apindawo munyaya iri kunetsana Wamunangagwa naiye Sabeth Musengezi. Pari kuzikanwa kuti agopinda sei kana kuti zviri kudini, asi ticharamba hedu takaringa. Paribe chinoramba chakaikiwa.
Tiri kufara tichisuwa pabodzipo kuti nyika yeZimbabwe izvezvi yakutotanda kucheka nyanga dzozvipembere dzese ichidzibisa. Kwai zviri kuitira kuti zvipembere zvireke kuramba zvindourayiwa nokugwarashiwa nowana Kamupini. Iwo ana Nyamupiniwa wanokuramba wachindoita zvokuuraya pese pese zviri kutoita kuhwadza. Ipapo vanenge vari kundoda nyangayo, asi nyangayo ibodziyo, paribe kana chibodzi chainoita chisvinu. Ipapapa heno mabi angu zvakaita kuoma chaiko. Muferefeti mukuru wehurumende agoburitsa iye mugwaro racheri richiri kuda reparamende tandonyepiwawo nomakwai izvezvizvi bazi rinoringa nozvokuburitsewa kwemasoko raiye Monica Mutsvangwa kwairi kutadza kuboya kuti mari inoita mamiliyoni 65 mari yekuAmerica kubva mugore 2015 yakaisiwepi. Mukaona zvakadari muziva kuti pakaita kunyangariwa. Apawo bazi rozveutano kwai nzvimbo zhinji paribe kana chinhu chiriyo. Apawo rikutadza kuzikana kuti rakaisepi mari inoda kusvika zviuru 300 chaiwo zvomari yekuAmerica. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. Chiringa hedu dzomutambo zviri kutohwadza izvezvi kuti vanotamba nhabvu wese paribe kana mubodzi ari kuitawo zvinoita vamwe pasi rese. Kureketa kuno nyika yeZimbabwe iri kutadza kana kuti itambewo bhora zviri kuita vamwe nedzimwe nyika. Tinoramba tichihwehwa rute tichiimba kuti ukuru wekwedu wachaitawo tusvinyu kuti zvipere zvakadandi. Tiringedzo pasi rese. MuSouth Africa kwai izvezvizvi kudzimiwa kwemagetsi kuramba kuchienderera mberi zviri kutoita kuwahwadza. Waribe kana kuzvimbisisa wamwe wawo kutotanda izvezvi. Tatonge takutowanyepa kuti garai makatenga zvitofu zvogasi zvomweya zviya pabodzipo nokuti mugare makaisa tumasora nokuita dando kuti zviite zviri nani nokuti munokuwara chaiko nonzara mukaita zvokutamba. Rwanda yafadza kureketa kuno kwai zvipembere zvavo zvatoita kuingidzira kwano zvipembere zvinoda kusvika 35 zvitsva. Tiri kuramba tichitenda kwai kwakazvahwa zvinosvika 5 chaizvo. Saka tiri kuzvitenda izvozvo. Dai zvaramba zvakadaro pakareka kugoita ana Nyamupini wanovhiringapo kare. Kureketa kuno wanotamba bhora wokukinya kwai wari kugoramba kutamba bhoraro wari kureketa kuti zviri kuitiwa zvokuti warambe wasiri kutamba bhora pasi rese zvisvinuba. Rekai tione kuti zvine chazvichachinja chere zvauri kuita zvii kana kuti inondopfa yakarodha kudando. Tinoramba tichiringa. Idi kudadisa kwedzimwe nyika. Ghana kureketa kuno wari kuratidza pachena kutoti zvokuenda kotamba bhora ropasi rese ndo zvavari kutonyatsa kuda ende wari kuda kutosvika mberi. Kureketa kuno wari kutamba nechikwata cheBrazil zvokutoti isu kwedu tinondoramba tichihwehwa rute mabi angu pakaita kunyangariwa asi tinoatenda kuti wari kuita zvinhu. KuRussia kureketa kuno kwai munhu wese abva zera akukwanisa kuenda akumanikidziwa kuti apinde mumasoja kuenda koyehwa hondo. waPutin idi ngawaite kuti zvinhu izvi zvisizvinuba izvi takutoita kunge tamunguva yehondo yopasi rese pokare. Zvakaita kunyangariwa asi tiri ipapo zvedu. Aiwa zondo rino rekai tigumire pano tapeta zvirauro. Ndini wenyu Mhanduweyo Nhau.